Zvakanaka ndinotenda. Maswera sei vana baba. Ndadzoka nenhauye tanga tichikurukura yatambotaura nhauye kutumwa nenhauye tsananguro. Ndiri kuti hongu tsananguro dziripo idi. Asi munoda tishange tishandise tsananguro dzedu nhuripi. Nevanji ine tsananguro dzaikapakata ichiti ndoidzo tsananguro. Murewa ine tsananguro dzaikapakata ichiti ndoidzo tsananguro. Guruwe ine tsananguro dzaikapakata ichiti ndoidzo tsananguro. Nomboshava ine tsananguro dzaikapakata ichiti idzo ndoidzo tsananguro. Negomo ine tsananguro dzainadzo kana rashano ine tsananguro dzayo dzaikapakata nyango mutumba ine tsananguro dzaikapakata. Tsananguro dziri kushanda kumberi kwevanhu dziri kubva panani dziri kubva mudunhu ripi. Hongu, mweya mutsvene ndouri kuti patsananguro asika. Nhasi unotarisai manzwiro edu atiri kuita mweya ndiri kutanga watarisa kuti mwana uyu anobva kumusha kupi. Mweya watiri kunzwa nemweya uri kunzwikwa nevaprofiti mazuva ano waamweya wematunhu. Hausisiri mweya wamwari. Ukatora munhu anobva munyika yedomboshava ane manzwiro ake anoenderana nemakuriro akaita achidzidzwa naGabriere kubva pana Paulo kusvikira pana Julius kana pana Michael. Ukatora mwana wakamurirwa ane madzidziro akaita kubva kuna baba vake vakamudzidza kunamata baba Edison chekururama achakopa. Ukatora mwana anobva kuguruva ane maziro ake kubva pamadzidziro akaitwa kubva pana Adasmus kusvika pana Abios. Ukatora mwana akakurira muchiweshe mamuguta raHozia ane tsananguro dzaakasiya afundwa naHozia. Saka kurutsisa idzi tsananguro kuchatora kunetsa nekuti zvakatooma kudzidzisa imbwa hora manutrics unoityora makumbo ikakuruma. Nyauya ndinai baba Bhebheni muri kubvunza kuti Pauro mutumwa here? Ini ndiri kutaura ndichiti hongu mutumwa. Nechikonzero mukubarwa kwandakaitwa kumakura andabarwa ndakakura ndichiziva kuti mutumwa. Ndambotaura kuti ina handina kutendeuka ndokutsvaga basa mutaundi. Handina kutendeukira kuJoni kana kutendeukira kuBotswana kana kutendeukira kunze kwenyika nokuti nyika yanga yarema nezinofobia. Handina kutendeukira munyika ine Zimbabwe neisapu kana kutendeuka negoranza ra 2008. Ndakabariwa muchiteuru mukunamati. Saka mukanzwa ndichitaura nhauye yeJordan handisi kutaura zvokunzwa asi ndiri kutaura zvokuona. Makanzwa ndichitaura nhauye yePasika handisi kutaura zvokunzwa asi ndiri kutaura zvokuona zvichiitwa. Paulos mutumwa akatidzidza achiti ndatumwa nababa ndaitwa mwana wegotwe. Paulos mutumwa akatiti ndini mwana wechigume-gume ini mukomana weboxe ndomataura akaita achiti ndinonzi izwi dzakakuyambwa. Wakataura nevakuru vana baba naEdison vanotoziva kuti kune murume wainzi Dasmus waibhabhatidza munyika yeguru achizviti mutumwa. Iva Edison vakauya munyika yeguruve kanokwana kana kashanu kana katanhatu vachitotsinha basa ramwari. Ndinoyeuka rimwe gore 1988 vakaya munyika yeguruve yabiosa ari mupenyu achiimba mukatumirwa gwenga muchakunda wairiva nyika yeguruve. Abiosi vaprofita handine murume wandaona auya achiimba asi ndanzwa kuimba kangu chiti simabiusa ndikanganwe kana ndichiprofita kuti simabi ndiri kutaura Jacopo. Saka nhauye mutumwa yamuri kutaura baba kana baba Julius vanoiziva. Sakera vakatora baba Abiosi vakavaisa pavarume vashanu pavarume vatanhatu vazosara vari vashanu. Baba Abiosi vakanga vari mumwe wevamwe varume vatanhatu ari munhaka navo nekuti mukuru saiwo nekuti basa iri rakanga risina kunzi rakaipa. Inzwaika baba manga muchitaura nhauye besta ima baba imi baba Bevin muchita besta vari kuita mutevo waAbrahama. Ndinoti imbodza. Zvandinotaura ndichiti imbodza nekuti mukadzi haaende kurushanga mukadzi haapfeke njanji. Kune mitauro yendiro semadzidziro andakaitwa naPauro semadzidziro atakaitwa naPeter nevakuru musha medu. Kune mitauro isingataure pavanhukadzi. Nechikonzero ini painozokumbira kupfekwa kwenjanji mukadzi haapfeke njanji. Kana abvesta vaakutaura naAbrahama ini ndinoti masvodzwa ishungu dzekutaura. Hamunzwa kupfuura vanzwa muhupe kwete Abrahama. Kana ari Abrahama ari kutaura pana amai abvesta ko zviri kunzi kudii nemuteuro wekupona kwenyika. Nekuti ndiye watakamirira ndiye watakasiya tanzi muchemeri wedu nekuti yezikiti yakanzi maenda kunorongedzwa maniwere waenda kunosiya vanhu kuna Abrahama. Saka naAbrahama auya zvaakureva kutika kupona kwenyika kwapo.
Pane nguro dzakada sana Mozi, nguro dzakada sana Richa, nguro dzakada sana Ignatia. Nguro dzinoreva kuti dzichare pavanhukadzi nezvikonzero kana Abrahama azvigone. Kana Gabriela haataure pamunhukadzi. Ndosaka zvakapokano kana kuna Eresedia. Ndomadzidzirwa ndakati vane vakuru vangu Eresedia. Vakatonza mukadzi Gabriela haataure pamukadzi makona ndarika matatu kukangana Abrahama. Ndinokurambire baba Bevini sana nguro. Chipostori chedu chepamazuva ano chepama WhatsApp chauraya magungano uye chauraya pfungwa dzepwere. Nakuita chipostori chekutanga manyora pasi manotes, motanga maanalyza, moburitsa dingindira ramuri kuda mozowana makrashiwo, munomira muchiparidza moita mastondido maningi. Haiwa chipostori chakadaro hachina nzira baba. Ndinokuda kuti nditaure nzira yechipostori mutendi waMwari. Tsananguro dzakaburuka munyika yeguruve 1941 Jerusalem richivakwa dzingadai dzakakonwa kana dzakapokanwa makore mashanu kana makore matanhatu asati adarika asakuna akagona kudzipokana saka zvinorema nhasi baba Bevin 2016 imwana wa 1987 momira muchiti munoda kunyaradza Jorodhani muchiti nhema hamusi kuona kuti maedzwa here mutende nauya ndoda kutaura ndeyekuti Paulo mutumwa ndinozviziva. Pita akaramba kuti handisi mutumwa asi ndiri nhumwa yatumwa kuzomiririra basa revatumwa. Paura akataura akatoimba kana kuna baba asandasa vanoziva akaimba chindiri wechitatu kubva kuna baba Johani waitaura kunyika yavanhu vachidaro. Zvino imi baba Bevin manditaura muchiti Paura asi mutumwa nekuti izwi rakaipa richitiburuka Pita naPauro sina Ginatio tigokunde nyika. Zvaiprofita chipa zvaimbwa kudaro kunyika yavanhu buruka Pita naPauro sina Ginatio tigokunde nyika. Ginatio ndiye akaita sechikono mutanda wachingamande wesina simiriko kana nepamusoro pegomo ndiye chikono kunyika yavanhu saka waizi kuya ugozokona nyika. Paulo ndiye izvi dzakakuyambwa wakakona nyika nepakutanga kana nyika nemhiri yegungwa vanomuziva. Paulo wakapirwa basa zhinji wakapirwa taguru. Pita ndiye mumwe chete wakapirwa kiye denga iye mumwe chete akava nerutendo nerurimbo wakatakura nhau nekutaura kwaKristu ndiye Pita anazvo saka vakanzi buruka Pita naGinatio tigo biga Paulo Pita naGinatio tigone nyika. Baba Bevin nhau yangu iri pakuti Paulo simutumwa ini ndinoti kuvatumwa varipo vatatu. Kuna mutumwa Johan, kuna mutumwa Emmanuel, kuna mutumwa Paulosi. Ndo vatumwa vatatu vakadzika pajika. Nekuti Paulo kana akati ndiri wegotwe, kusere kwake kana tichitumwa nogotwe, anobarwa kwanenge akunzani. Nekuti mai vanenge vafaura vasina mumwe achabereka. Vanewo kutenga hanzi gotwe mumba medu. Chariwa kuti mwana wokutenga anotonza kana akura anotobvisa uredzwa wokuchengetwa, asi mwana wokubereka abvisa uredzwa. Chariwa kuti Paulo ari kuti mwana wegotwe saka vamwe vatumwa vari kubarwa nhasi ava vasi vatumwa. Ava tiri kuona nhasi kuseri kwaPaulo vasi vatumwa. Vanonzi vana vekutenga regai nditaure mazvizo ndinoshora kana kutuka. Vanonzi vana vekurera vanotofanira kuzobvisa chiredzwa kuna naasekuru kana kuna naambuya vako vachengeta. Inzwai baba Bevin. Iye Paulo ndiye akatitaura achiti Mozisi ariko gamba guru remagamba. Jinda remajinda. Maikoro ariko kudenga. Mutungamiri wemweya mutsvene. Gabriela ariko kudenga. Mutungamiri wengirozi. Erija ariko kudenga. Soja guru kusinyaradza mweya yakaipa pasi. Ndinoti pokane izvishoma nemazwi enyu baba Bevin akapfeka mastondido maningi kunyika yavanhu. Mazwi enyu akanaka kuataura asi mazwi ekutanga magara pasi mupurana mofunga kuti ndotaura chiti kudi maisa timastondido asi ndoda kudzokera kutsananguro ndati itsananguro dzedu nhuripi dziri kutonga nyika nekuti tsananguro dzababa Johani tose matunhu ari panyika hatisi kuwirana nadzo. Dai Johani waidzoka panyika Madzibaba ndinofunga hapana waisara akamira kumbiri yemuridzi nekuti nhauya muri kutaura dzinopesana nemuridzi wacho. Onaika baba Bevin nhauya ndiri kutaura Johani wakaburuka 1931 asi ndoda kubvunza kakuti domboshava yakava kwagore ripi. Ndoda kubvunza kuti murewa yakava kwagore ripi. Ndoda kubvunza kuti mutumba yakava kwagore ripi. Ndoda kubvunza kuti ndoda kubvunza kuti Jeranji rakava kwagore ripi. Ndoda kubvunza kuti Rashani yakava kwagore ripi. Ko guruve zvayakazovakwa 1942 kwaya masangano akanga ava kwamagore api. Ko sei zvakada kudaro kuti kubva 1931 kusvika 1940 kana 1939 pabarwe masangano manomwe kana 7 nguva imwe chete chii chakakonzeresa zvaitotsanangura kupesana kurwendo rwababa Johani nekuda kwetsananguro mutumwa wacho akanga achiri pedyo muridzi wazvo zvaireva kuti nhasi una muzvikwanise kuzvigadzirisa baba womwana. Izwi randiri kutaura ndiri kuti
Tsananguro dzevakomana vamazuvano dzafangana kunge maclarks. Tsananguro dzemweya wamazuvano dzakuita kunge vakomana vezvimudhanzo. Anoti kana voimba vanoimba vachisa mastondido voda kuovhatekana Eric Macheso vachisa mastondido vachida kuovhatekana Nicholas Zakaria vachisa mastondido vaine shungu yekuovhateka vanaka makeniki manyeruke asi makanyatoteerera music yemadhara aya haiexpire kunge dhanzo saka tsananguro dzenyu dzemastondido ana baba dai maita kudzimira nekuti dzinoexpire kunge music yemadhanzo yachikonzera kuti tsananguro dzekupurana magara pasi. Imi baba, kana muchida kufunda tsananguro regai kufunda tsananguro remurimi rwokuda kukona kana kuda kutaura kuti nenge asi. Ngatini? Paulo wakatanga kubhabhatidza 1942. Imi baba Heaven born 1987. Mozoona kuipa kwazvo makura nhasi. Ah baba munondishamisa. Ndinotenda baba Heaven munonamata Paulo kuti bazeborona. Pazeborona makasvika pakava kwamusha uripo. Pazeborona makasvika pane tsvimbo iripo. Pazeborona makasvika panopfekwa menro. Pazeborona paelo city baba Barons makasvika panombotambwa Dixons kana mudzirufu. Makambovabvunza here kuti baba Barons makabva nekupi. Mazuva andiri kutaura baba Heaven ndikanadzo ataura munoswera matama pamuri kunamatira nechikonzero. Baba Barons mukuru wedu muimba yeJerusarema. Baba Lorenz ndiye mugadzirusi ndiye mumisikidzi wemba yeJerusarema. Kana kune vakabatwa nemweya vachimisikidzwa ivava ndo dzinonzi mhare dzaPaulo. Baba Sanders, baba Lorenz ndo mhare dzababa Paulo. Saka izvi redu riri kutaura nhasi richiti kana vari kubhabhatidza regai kuvatuka asi vaudzei vasaburitsa vanhu munzira. Kana vari kurushanga musavatuka asi vaudzei vasaburitsa vanhu munzira. Kana vari kuita besi naye musavatuka asi vaudzei vasaburitsa vanhu munzira. Aya ndo mazuva ari kutaura nengoni. Nzira inani. Saka mubvunzo wangu uchigara wakabvunza uchiti nzira munoida here? Nzira munoida here? Baba Heaven izvedu rakatiimbira kare kare. Yegara munzira. Nzira igare munewe. Kana wazofa uzabude munzira. Yegara munzira. Nzira igare munewe. Yegana wasofa usabude munzira. Saka ndinotaura nechiti Paulo simutumwa. Mutumwa nechikonzero paakauya akasvika tsvimbo dzakasungwa menduro dzakasungwa maoko asingaombero Dixons singatambwe. Ndiye wakazvibvisa pazvanga zvakasungwa akazvisunungura kuzvidzoke muvanhu. Chakanga zvasungwa zvichinzi zviri kumira muridzi wazvo saka paakaya akasunungura ndiye akanga ari mweni wazvo. Posi. Chechipiri Paulo simutumwa. Ndiye wakagona kudzosera kana nokumisikidza pasika muimba yababa Johani. Chinonzi pasika chii? Emazwenyama akutaura muchiti maakuisa Bhaibheri pakati penhau yababa Johani. Imimi vana baba muchatukisa chiteuro chababa Johani imi. Vana Abhurahama, vana Isaka, vana Jakobho vatinotaura vamo muBhaibheri here? Vana Ginasiya vamo muBhaibheri here? Hatisi kuisa Bhaibheri pakati pevanhu isu. Pasika zvinoreva chichi zvo chinoyera. Ndicho chiye chakanzi naJesu kuvapostori ndokutaura kaPeter kwaPaulos. Ndadzoka kuvapostori vaiva vakasiya varayirwa namuponisi Jesu. Uyu muviri wangu. Uyu muviri wangu sarai mudyasi muzondirangarira. Iri ropa rangu sarai munhu asi muzondirangarira. Chenjerai kuramba chipostori chamakapiwa naJesu muchichitora kubva kuvadzidzi vake. Haleluya. Baba Heaven ndiri kutaura nemi negungu rupu negungani. Nechikonzero Jorodhani zvinoreva kufukidzwa kwemunhu kwemuviri wemunhu nemvura. Jorodhani zvinotsanangura rumuko rwokufa kuenda kudenga kwemunhu. Saka Mwari wedu akaimba achiti Jehovha ndiyepiyo wagazika denga nepasi tumiraiwo vakerekesi vaimbiri veJorodhani. Jorodhani rava rava Yesu inoombekwa mutumbi mitumbi mitatu mvura neropa nemweya mweya mutsvene mweya mutsvene uno unoera cheiwo. Jehovha ndiye piyo wakasika denga nepasi wakatumira vakerekesi vakerekesi vaimbiri veJorodhani. Jorodhani rava Yesu rinoombekwa mutumbi mitatu mvura neropa nemweya mutsvene ndomadzidziri watakaitwa. Ini munotaura muchiti zambara izoto. Ini ndinoti Miss Church kana muchidaro. Zambara imba yepasika ine musomina. Yakavakwa naPaulo yakaimbwa chinzi muzambara. Hakadanga vacheche. Muzambara. Hakadanga vacheche. Muzambara. Hakadanga vacheche. Vachichema.
azairira kuti muzambara muzoto. Chainzi imba yezambara inoera. Ndoyakaimbwa naRose Paula achiti mukadya ichi chingwa musina kufanira. Ekunwa uyu mukombe musina kufanira munoraswa kudenga kuna baba. Akati imbira achiti pasika pasika chidyo chinoera. Chidyo ichi chinoshandura ropa remunhu, chigoshandura nyama yedu. Kuya kwatakaimba chishandure ropa tibve kumadzinza baba tinamati. Saka ndakaramba ndichiti hakuna chinchonzo Jordan remazwi. Dai Jordan remazwi raivako. Jesu Kristu angada ya kababatizwa na baba wake kamwe chete nezwi waipa na mwenzi wa babatizwa asi Johan Jesu waka manya munu chaka Johan ya kababatizwa njivai kawaya ika pura uindiye mwana kumana wangu ndope zisila isuwe kutimaniwele kutimaniwele sinoriva kutimarari munesu asuna kusuwa baibiri shushu izgira katuwa imba pasina baibiri chiti kutimaniwele sinoreve hiko Zvinoreva kuti Mwari anesu kuti manuere zvinoreveiko zvinoreva kuti Mwari anesu ndozva zvinotaura baba Bevin ameni pio inau mitunhu ndoyasiyana baba zvakutoda vana vamazivano nevakuru timbogara pasi tombobvunza vakuru vari mamurewa kuti sei makatadza kukona Dasis tombobvunza vakuru vari mudomboshava sei makatadza kukona Jacopo tombobvunza vakuru vari padheranje kuti sei makatadza kukona Rashano tombobvunza vakuru vari parashano sei makatadza kukona Guruve ichi babatidza ichizviti mutumai muriko imi vana va 96 na 2006 tambomira kukakavara ngatidzidzei izwi rakaimba kare kare mazera nemazera yeriko zerare serare svi mazera nemase yerariko hezera yezerare svi mazera nemasera yeriko yeserare switine vakuru vanofanira kuti funda vakuru vedu vanofanira kuti dzidzisa ndiwa nababa anaro renzi vakuru vakafunda naudza Paulo kare kare vakatambira mujecha Paulo achibhabhatidza vakakura parukuvhute rwake Paulo nda vanokuudza kuti Paulo chimo kavabvunza vanomira kuti taura nekuti vanenge vachiona kuti vana vacho vandiinavo vari kuramba nhaudza ndiriuya kuvaudza vakuru vanofanira kutiudza nana baba anaisraeri nana edward vana baba anagibson vana baba vanaamatiyas nhawidzi vanodzizhira vanotodzinyara nokuda kwenharo dzedu vana vadiki tiri kumhanya kuenda kumberi saka ndati tiri mago faster tinobhoroka manje manje kumhanya kunge mudhudhudhu hakusi ndikokusvika ndataura ndichiti mharidzo dzamazuvano dziri kunakidza kunge danzo music yamazuvano asi inofedha chop chop ende hairire more than 5 minutes inorira 2 minutes yatopera chengetai chitsananguro dzepakutanga vakuru vanotoziziva kuti Paulo mutumwa weJordan vakuru vanotoziva kuti Paulo mutumwa weMenro vanotoziva kuti Paulo mutumwa weDixon's Morodice Paulo mutumwa wabasa rababa Johan raakatumwa Paulo mutumwa wokutsumudza basa reManuel Paulo mutumwa wakadzidzisa kudyiwa kwePasika iye wakati ndiri mudzidzisi wenyu ndiri rabi waitaura nawe achindiri kudzitora kubva kuimba yaEmmanuel kuimba yaJohan ndigere mudare raAburahama Isaka naJakobho saka ndinoti Moses asi mutumwa ijinda redenga ndinoti Erija asi mutumwa ijinda redenga ndinoti Gabriele mutungamiri wengirosi ndinoti Maikoro Daikoro ndiye mutungamiri wemweya izvi redu rakaimba richiti kudzai Gabriele kudzai Gabriele mutungamiri wengirosi anofamba naDaikoro anofamba naDaikoro anovamba naDaikoro mutungamiri wemweya ipapo kana maparamba zvaro tingoni dziri dzakata mistake dzakaedzwa zvichitimbira vhesi kabureni namaikoro vakamira vakadaro vaita basi ndinodzi baba Echoes.